Tanga mtandao wa ni kutumia sana. Sasa hizi zana tese kwa ile asina kutu. Ndio project yetu na Amos na project. So na project yetu actually kai. Sasa data project yetu ndio mbora. Sasa Amos na project wa shida kwa mwanzo wa kitu sekuru ndio tiji kwa mbora mambo changu. Ndio nataka nzuri. Nyaiko ndio sababu ndio project. Sasa hapo tunataka kuti tinosangana nemi mangwana zvizotiesere kuti mashuri amusina kuendera muona nezvikuru paprojekti yedu tanga tiri hamane hamana sekuna saka amusina kuenda kati jeprojekti yetanga sekura chidaro zvatichaita ndizvo tikatora mvura tikapinda usvika tichashiyana zvakafanana then kana paine zvikwereti tozodii tozongobhadhara munhu wese akudii atora mvura. Saka takashanda shuwa ndikaenda kwamambo Tanzania ndikasvika ndikataura navo tikanyorerwa tsamba yekutenderwa kutora mvura kwachitangeni tatora mvura iyoyo takuchishanda shuwa takashanda hapana munhu akati ndikumberi pakubhadhara hapana munhu akati ndikumashure asi takakoseredzana kuti wakumana mvura iyi haisvike kupi kwatira kubhuku kwedu kwamapuresi mari dzemadzisabhuku mutira mataidarika dzese taibvisa chakazonesa ndechekuti mvura yasvika pamba pataifanhanga tichikwei pabishop cheni mvura yakanyatsa kusvika shuwa ma32 asi mvura yasvika tapemberera totodaidza sabhuku edu sabhuku ona mvura yasvika mubhuku yatimboita mabiko taita mabiko edu zvakanaka mushure memazuva mvura yakabva yadzimsandianosinasoiaaaa mapleti amosi mapleti aendesa mvura kumba kwake tisakangoti kamwe akamboona kuti kumba kwake inodii inofamba sei tobva tambonyarara tine magezi atanga tataurirana kuti izvo tasozaita mabiko tochigara pasi segurupu tonyorerana tichionesana kuti tinozofambisa sei apa panechosei apa panechosei saka mazuva mai matatu takazoenda kuna amosi mapleti tikati shamati tauya tichitedza takataurirana matijoina nemadhiramu takatoboora kuti tigone kushayana mvura mataurira zinaita izvo saka iye semunhu anga aine makombo yake anga akati wandei akabva ati patijoina munoita 25 minutes kwenyini munojoinisa ma15 minutes todakagadzira tijoina iyo todakaboora dzavo kubva ipapo hatinozomvirikana vana musina kuita vati umaini zvikumberi nizvibhadhara tikati sisi kubhadhara titobhadhara bati iyoyo takataurana kuti mvura ichisvika tofanira kubhadhara umwe noumwe akudii akumamvura saka izvo akubhedhira zvabhadhara kana musina kubhadhara mvura isidi ichibereka shuwa zvakambata vanhu tatakatanga kutonika mvura yakagara 6 years tichiona mvura yamutengeso marai pese pese yangotengesera mari dzakuitika kwaari ngatiomani zviri kwere kunatsa musina kuenda ndikoenda tomubvunze inini ndega ndakatoenda nezvikuru ndikuona hangu kuti project mvura nematengesera makuita mvura muchatiiba inini ndaura hamwe makombi angu nemari dzangu dzandakabhadhara wese takabhadhara ma$900 pakushanda kwakaita 1 pamunhu ega ega aibhadhara $900 yakanga ichadyiwa 4,500 nevashandi vaishanda kune yamakombi zvadaro tabhadhara mari idzodzo takabvisa makombi umwe noumwe pakutanga kujoina takajoina nema40 mils 5 rows 40 mils tozochipinda kuma32 kuti igone kusvika kumba pakashanda shuwa mufambo wangu vakati rebei zvikuma 90 something roads dzakapinda ikako saka yapamba kuzoti amasina kure chibhadhara kadzasi kuti mimi mukabuda mudhuruba ichadini chichaita ini ndakabva pamba ndichienda kwamamotangina ndikatara musango ndichidzokazve kuti mari yaratadza kwandikadzoka ndikaenda kudini kutora mari ndichidzoka futi kuti project yedu inemberi zvasvika kumba manje zvinhu zvazvitanga kuchita nafara akaitwa asi hapana action yatakazoita kubva ipapo 6 years dzese amasina kuita achitengesa mvura yake
Isiru takuti tipo zvinhu takutuka. Mari manje vakati matorenga timbopinzawo nyaya dzemadare. Tega tikataura naAmos Mabreda Chisuru takutukana. Ndobva sabhuku vangu tingoti daise endai motaurira mugare pasi. Takurira naAmos Mabreda ngauye tikane nemvura. Tasvika pamba pepe. Amos Mabreda tauya. Tionofamba mafambiro tatura kuita. Takatukwa nemukadzi wacho. Tikanzi mukadzi wacho muri mbwadzi wanhu nini? Inini ndini Amos Mabreda wacho uyu mukadzi. Imini taurai nemi zvamuda zvese munotaura pandiri. Hakuna mvura yamunotora imimi kana chi musina kutaura nemi. Imwe mbuya zvamutaura zviri kuere ndio matangira takaita paproject kana pepa ratakabva nayo kwa mambo Tangweni. Rakanyorwa kuti imimi hamusi member yeproject. Asi member yenyu muri mimi. But imimi sema kudai. Takatukwa ipapo. Mushure monga atobva zvekuti asvikira rumavo achipopota mumba wacho kana 11 na 1 o'clock wachizorara. Angori kwa ripopotera vanhu. Kuti zvamatongo vasabhuka zviti. Tobva tabva vatadzika kwamambo Chikomba. Tamadzika kwamambo Chikomba Amos Mabreda dzika hana kudzika. Atumira mapurisa hana kudzika futi. Mambo Chikomba ndo pakazoti transfer kuti inini chita sei? Chiendai kwa chief. Ndokuya kwataita. Club makaita ndani. 2019. 2019. In a constitution. In a membership level. Zvatainorerana pasi ndio zvatai muri 5 per group. Because normally chinoti chinhu chiite so open kuti munhu mangwana azanga unetsa sekunetsa kwamutaura. Iye kuhwana hamuna constitution. Makangowirirana zviri vhebha. Kuti next door tawirirana ngatiboite. Munowirirana because munhu mvura inenge isati yasvika. Yasvika munhu anochinja mvura iyi because anotanga kuita pfungwa dzekuti ndakuda kutotanga urima chakati, ndakuda chakati. Saka nguva yemvura haichakwani. Saka kuti mutange kunetsana dai pasina constitution yamunomuerengera kutaura kuti shamwari apa ndizvo takawirirana kuti ukadai tinodai, ukadai tinodai. Kuite memba unofanira kunge wabhadhara chakati. Mvura yedu ichafamba yakadai. Mamembers edu ndinhingi nanhingi. Zvakaitwa kuti zvese zvichazonyatsogadzirwa ndezvekuti pane nhoroondo yakati rebei, saka ndani kuda kubata pane nyaya. Asi so Amos Mabreda akanga aine takapinda rimwe group mvura yakati dzasvika kumarengi. Amos Mabreda akanga mapombe akaenda kuMozambique achida kutora mvura kuMozambique. Saka akutora mvura kuMozambique bhazi zvamari achaurira neba tora mapombe akudi idzoke. Akapihwa zvima hours. Saka atora mapombe ako kuMozambique achidzosera. Ndo pakazoya kumba kwedu kuti atomana ngatimbura distance yareba. Saka tikati tinogona here kugara pasi isusu titinyorerana avarume vamwe mabasa takatoita kuponera. Kwakumana kuti ndo zvacho zvaapana makombe atinawo mumba dzimba dzedu. Alright. Imimi chiri kunetsa izvozvo izvi. Inyaya yekuti Amos waakutora mvura ega. Wamwe 4 hamuna mvura. Asi mapaipi makatenga mese. Apa mvura yakasvikira papi? Amada kusatenga. Kupa makureti yazosvika sei? Ndiye akatora ipatirisa dzama. Mushiro monga tabva pakuita mabiko kufarira mvura yacho. Yasvika patatuda izvo unoshera. Iye ndobva atora. Vadzikisa mavaka. Saka imimi chiri kunetsa kuti mubvise paakakonekta chii. Anei chiri pamutemo chinokutarisai kuti mubvise paakakonekta. Takaenda tichida kuti titore mvura pamba pano. Saka patakazviona kuti hachatipa nemvura takuda kutora kuti imimi makutonga senge muri kukumbira sei imimi makafanana mapawa. Akataura nyaya yekuti mukabvisa mapombi munosvika kugujunira zviya kutora ako awakaisa. Zvinoti munhu kusungisa because angwanizoziva. Ora garai pasi. Mapuresi kumukamos. Taura tizwe nyaya. Nyaya sure. Tanga ini takatanga zvemvura 2020. Ngamboda kutora kavhiki kanosikokote. Mvura yakagara mbosvika pamba. So vataronga futi imwe project naona chipewa chiripo iwo ngori muwakomana.
tiri pakati pekudhonza mvura. Ini ndini ndanga ndakatungamira gurupu iroro. Takabva tatanga kuitirana nharo tane 50 rows. Tikati mvura inosvika, ndikati nepandiri kufunga mvura idini haisviki. Tikati mvura inosvika, tikandoimwira apa ingodini ingosvika. Ndibva ndaona kuti kuenda kwacho kubasa kwacho tiri kuenda kusenza, umwe uri kuenda wakadzakwa udini, ndakabva ndabuda ari mubhuku racho. Saka ndabuda kudai ndipo ndakatanga kutenga mapombi ekuti ndore Mozambique. Wakomana veMozambique ihama nehama takandogarisana. Wakati uya udini uya utore mvura Wandenda Mozambique. Ndine nyaya yekuti makazofuma muri wangani? 5. Asi muri 5 maita zvese mvura yazosvika pamaifunga kuti muda kusira 10. Iwe ugotora mvura yawaendesa kumba kwako. Ndopanoda izvo. Saka tasvitsa mvura patakatoda kuti isvike pamutunga. Mvura uko takaitora nema6 zvaipinda muma50 zvaipinda muma40 zvaipinda muma32. Saka yasvika pamutunga yanga iri kubuda nesaizi yevolume ye20. Ndina mvura nekuwanda kwatakaita haigoni kuti tidini tishiyane iri panapa. Iwe mutunga chishandisa drum. Ava vanhu vazhinji vatoshandiseni tendi because tendi rakaita kakudini kamidzi. Zvadaro zveshuwa ndizvo takabva tadini taita tusenza nedrum. Kuda kuti ngatitenge tendi, wakomana vakabva vakadini kutenga nzvenga. Usvike ini ndobva ndangosangana nekamari ndobva ndaenda kutenga tengi 5000 liters. Tengi ndauya naro rakagara kunga 6 months. Ngatiwakire tengi rende panzvimbo hapana wakavolontiya. Kusvika ndatsvaka build, ndatsvaka wobhaka zvidhina, saka jecha waisa 50 cent waisa build ndadini ndatsvaka wavaka mandabhatara tengi. Rapera wakauya wakomana ngatisembura mutengi. Ishuwa takaenda kuti tidire mvura panyi mutengi. Tadira mvura mutengi kuda kuisimudza pakanaka kukwira takabva yaidhukura mashure. Wakomana vakabva zvinezvo izvo zuva radziya kuti tichateere mvura pano because mvura iyoyo iri kufamba 12 kilometers and half. Saka kuti tichateera zvichadini hatichagoni tichateera mangwana. Mangwana aita kuteerwa, mangwana asvika sono radini rateera. Mvura ichikuteera munhu wanya idini aitiba. Takatsvaka vanhu 2 vanoteera $20. Shuwa ukateera mvura yauya wakauya futi wakomana. Ngatisembura mutengi taenda kuisa zvadhubura futi. Wakomana hapana akateera. Ini ndagara unga 2 months vatatanga kuteera mvura yakadini vayavo. Tagara wakapedza unga gorovha wazochuya ndipo wautora kuti takauya kuti tibviseni mapombi. Saka wakasvika inini mwiri yakusvika zvakanaka. Tatambisa mapombi kwakadini kwakanaka. Asi kana mabvisa ndokuita kudini mutichengetero angu kusvika ndaita zvakadini zvakanaka. Ndinozoona vanhu pakubva ikona waondoenda ukaenda udini kogara. Tichiti masvikiro akaita mvura zvawatsanangura iwo kutora kuti akaita mvura yakaya mapombi anoita 127. Iwo wari 4 wane 33 mapombi wakatenga. Vakabva nawo project kuya nema32 wakazodiwa kuzotopera inini ndine 94. Saka zvadaro zvatakabva tagara pasi zvakanyorerana mapombi aifanira kutenga umwe neumwe kubva pama60 kusvika pama32. Umwe neumwe pepa rake ainaro iri takadini takanyorerana. Saka tikati mvura ikanga yadini yasvika umwe neumwe angotanga kuchidini kuchibhadhara chikwere. Then izvo mvura yasvika varume hamusii zveiripi iri panapa nokuti inini ndakati ona kuti mvura tingosiya here iri pakati penzira. Ko mapombi akafomorwa inoonekwa ndiani. Inini ndaumbodzikisa mvura sezvo ndisina hangu inyi chikwere batakawira nashiwa mvura ndipo ndakadini takadzikisa tumirira kuisa tengi. Zvadaro zvotaisa tengi mvura yadhubura wakomana vanozomboya tiri kuti dambudziko rekuti mvura yedu idhubure inhau yekuti kwatakatorera kwakadzika. Saka ngatiitezve tiite mudemhe titenge mapombi tiende kosimudza kuti isvike toyatanga tudini tanga tuda pera. Ndakashaya munhu. Mvura yedu yakarainwa newabasa ngatimboteere tigadzise makashata. Ndakashaya munhu. Kana kuwabvunza izvo zvizvi patakamwira mvura yacho hapana anopaziva pa. Kana mvura yacho kuya akaita hapana akamboteera mvura yacho uyu neumasara kumboko vakamboteera mvura vaudzokera mukati menzira. Saka inini mvura naonyima munhu wakaenda kwasabhuku ndakanoti shiwa mvura yakasunuka iyi yasvika zvemvura ndakati umwe neumwe wakomana muri kuona uyu ari kumba neri takagara kwakaita kwakadzikira. Saka takati todisuza kuna dambudziko imimi muri kunga makagara kwakapotesera umwe neumwe ngatsvage mapombi 15 minutes aturayo mvura kuti monondipa mari yangu azame kuti kumba kwake rudini irusvika. Hapana akaita izvozvo wakandoramba wakagara. Saka ndizivi kuti kuwanyima kwangu ndiri kuwanyima sei. Ndini ndakasununguka kuti mvura timwe sematidaidzire ndakaita nokuti ini daindaikwanisa. It's okay. Yes,
because isunga imimba musunga saka ibakusunga uyata kuti mimba mapapa mapaipi 120 something 94 there imeni 32 ndizvo Actually, I choose when 47 because no have now moving. In Jinda Shana, it's not about it. Imem any manga. They do Right. And any man 37 because need a calculator. Or what is a simple calculation. Could you make a brain with him but 4.5 kilometers away? 4.5 kilometers means more than 125 miles. So I think I'm going to make 87, which is Muruzi 44 year old. 87 plus 44. 37 plus 44. No price. 81. Go 39. It will cover the distance. Way up. Yeah. Remember, can you just fail in 24? 94 was 94, that's 9.4 kilometers. 94 Maros is 9.4 kilometers. Because kubaba takatorera ma 50 pane 7. Ma 50 ne ma 60. No, it's okay. Deep breakdown. Ma 50 mangani. Ma 50 pane 7. Ma 57. Right. Ma 50 pane 7. Ma 40. Ma 40 mangani. Ma 60 pane 62. Ma 32, 62. Ma 63 mangani. Ma 63 E2. E2. Ma 57. Ma 40 mangani. Ma 40 pane 54. Ma 40 54. Ma 32 mangani. Ma 32 ndio ndati 62. 62. So here it makes sense. Ma 60 mils. Ma 60 mils pane 2. Ma 50 mils pane 5. Not 7. Esa rusangana bika 7. Absanga 7. Kubaba takatorera kuti zopinde ma 40. Paruchiya ubaba so sei muri dauchita. Mati ma 63 2. Ndikati ma 50 mangani. Chingotana kuti 7 rero 5. Zvatopera. Right. Ma 40 mangani. Ma 40 pane 54. Right. Ma 32 mangani. 62. 62. Apana ma 25. So it means 2, 4, 16, 15, 5, get 1, 25 rows. 125 rows. Which is 12.5 kilometers. Pane 2 ataka kwele. Right. Immediately breakdown. Pama 32 arrows 62. 63 mangana. 63 you're 2. 2 Pama 52 apo ndio 5. Ma 50 5. Pama 40 apo. Nduzi wa 40 rows. 40. Kwa kazoita pama 62 Ma 32. Ma 32 ari kuma Tauraizo muziya. Kana musuziya musuziya. 42. 42. And it's koma 60. Ma 60 ndio pane 2. Ma 63 mangani. Pane ma 63. Izweka kuzema ndoita mvura inini. Anditi. It's 110, 90, 75, 63, 50, 40, 32, 25, 20, 15. Pama 62, pama 60 apo ndio pane 2 man. Ha? Isi saka pana 60 baba na 63. 63. Right. All right.
Saka ora 63 2 62 55 40 40 32 42 ndizvo 2 4 6 11 1 8. Saka already numbers dzinotaura nezvomuda zvisikuita because this 91. See, Out of this total, even total yamutaura auri 125 imuri kuti 91 handiti pa 91 mutenyu 37 handiti, which means kuti 4 plus 4 54 already mutaura kuti uyo akaisawo pa 91 yamutaura, it means kuti akaisa 54 not 44. Indi madaru pa 91 ne 125 handiti inoratidza kuti pane 2 kilometers pane 3.4 kilometers dziri unaccounted for, which is 34 rows. 34 rows ndedzani kuenda pa 90 kana kuenda pa 125 no, it's okay. Hapana. But guys, you see what my problem is. Pamatanga utaura mati mimi total number is 81. But the one utaura ma numbers are utaura is 91. Murunya sozia eri zvomutaura kana kamusosia. Ore, parumbotorwa mvura chomupasiwa. ndakaenda naye tikatosvika tese taitorerwa ndopazi. Alright. Murupaziwa ndii. Right. Saka what it means ndezvokuti chinhu chenyu ichi makangoita but mamusipagona mamboita. But possibly by distance. Because pane nyaya 1 yekuti uyu arikutaura kuti mapaipi akawanda and already kubva kune zvomataura zvikutotaura kuti imimi combined muri 4 handiti muri 4 imimi makaisa muri 4 makaisa 30 makaisa 37 tika 37 divided by 4 by 4 handiti it means that makaisa 9 rows. Saka chino how are you going to work imimi munoshakara nyangwe imvura yacho ratio munoshare sei umwe munhu aisa 9 rows umwe munhu aisa 54 rows then you are saying tiri equal shareholding. What do you mean? Yes, Lord. Nyembo na komisi yakaitwa takatanga iri project pakutanga. Project pakutanga tanga tiri 12. Ndaro ndo mvura bhera. Yakambodai so takasvika pakushiyana makombi. Tatosiyana ina so katangoenda kumabasa. Taenda kumabasa awasanya guta wana uyo ndise kune muzukuru. Awandikwa mninongo. Wakatondwega vangu foma wari kumboko. Vanotodzinga makombi akumozambiki. Waziya ayo atisino kuti mpromo zvikazviti ndobva wangubata seguru wabata seguru daiso ndobva wakomana hazvina basa pakuti mune makombi kana kuti mashoma yamuna ine kuti ndimwe ndega mvura hazviti zvinosha wozi vanhu vakandiwenga saka mimi makombi amashiyana project yepakutanga itai kuti tingobatanidzi ende tida kuita zvoukama kuti inini uyu ndimapureti minyagutu zvakaiso akati atizoti atizokane ndo pakazi aiwa tsadikani magozi project pakutanga so isi ndongoti mvura kana itosvika tongomwa muchiti vangu mari picha mira ipa zvakati ndiri moshini pamari picha how not to me doesn't make any sense because the first statement yotaura ndekuti akati no matter kuti une mapipe makani uya tibatane paukama and then the next statement wakutoa kuti mubhadhara mbichana. What do you mean? How much are you supposed to pay? Mama is supposed to kubhadhara how much? Muzoenzani. Ndikuti imini nditaure mama supposed kubhadhara how much? Inini zvakaita ndezvekuti uyu anauzi munhu egega anofanira kubhadhara 18 euros.
18 ini ndakaisa 11 rows tichiwekerana. Izwa ubona ndizo imi pachezvinyu muri vatatu mune kachitsotsi kamuitirana nenga because if you are saying kana mutaura kuti mimi uyu ataura kuti mamusapose kubhadhara $900 each ndiye vashandi takati washanda mutaudonje mvura kusvika pauma munhu akabhadhara $900 makabhadhara munhu akabhadhara hapana sobhadhara hatisi makabhadhara mabhadhara iyi mapaipi mamusapose kubhadhara mari iyi mapaipi nandazvina anofana kuita 1880 saka wangozi munhu anobhadhara 1 abedza zvisatopera kana kuti iwe munhu wese vanobhadhara 18 mapaipi muri 5 tikati 18 by 5 that's 90 which means number yenyu mamuti pe mimi 81 mamuti nyepera because the correct number is 91 tofamba totibatsirana tikuda kufamba tokubatsirana tokuonesana handiti kuti it means kuti one there are two things here zvatofana kutarisa kuti chekutanga kana mamakawirirana 18 which is 90 handiti so tauchiti iyi bambo yautora 12.5 kilometers dzabva kupi because 18 by 5 iri kuti pa 9 kilometers saka kuti izosvike ku 12.5 kilometers 12.5 kilometers yabva kupi it's okay zviku high road tazvizwa hatina satasvika iko our wire dotanga tamboweka kuti distance yamutaura muri mese here kana kuti hamusi mese because kana matotaura nyaya kuti makawirirana ndizvo here bamba kuti makawirirana kuti munhu umwe naumwe anofana kubhadhara 18 rows haiti anofura inofana kuita 24 hatina kuwirirana izvo aibamba makawirirana kuti munhu umwe naumwe anobhadhara marows mangani 24 rows 2 divided by 1 mera 24 times 5 120 haisviki futi pamota 125 saka aizobhadhara the balance ye5 ndeya musandinyepera kubana mukaine tumafiga 20 kunyepa muzinyepera taurai chokwadi taurai chokwadi aiwa musendora indura chiibamu ndikuti muite sei mubatsirike because zviro zvenyu zvamutaura mese hapana zviri kuita tali asi pombi yamutaura nezvayo ichi iwani alright tamboise zvetengi iro rakatengwa here mururiziva here tengi 5,000 ndati mururiziva rakatengwa here right angati suppose kuti reinvest mari yetengi ndiani igroup raise saka mamakawirana group umwe naumwe arikubhadhara mari iyi iri kuenda towards change $100 pamunhu i5,000 itatengi 5,000 itatengi reta $340 isusu newo chinhu chokuti anga tikuda chinhu bamnini wangu akasvika kuti wakomana zvakachitwa kuti naridza zvinhu zvazvo zvamusina kunatsa kujekeswa chiregaitotaure chakachinokonzera kuti mvura yenyu iputise mapopi usiku dzoko ichi chachiri kunzira kuti chatinga makati mvura yakasvika patengi imaita dzakukwira ainosvika patengi yakasvikira pampe awa tengi arawo wakazoti waka wawati mishati iri kuno vaenda kuvakira dzasi kukanya zvese takaita kwarongosvika ndokwatotanga kuti pandokanga totanga kurongosvika chete patengi papo takati chikumbowirirana ini ndiri kuti saiti yekutanga yamakambowirirana ndo pamakaenda kuisa tengi here hapasipo yakazochinja ndounga atobvunza mirai bamba saiti yomakawirirana kuisa tengi segroup ndo pamakaisa tengi here takaisa tiri kuisira isusu vanhu 4 uyu 5 takati amuti anomira mvura ndati pamakatanga kuidentify kuda kuisa tengi rinobenefita vanoswa vari 5 ndipo here makariisa
ipapo rakaramba takazoisa pamwepo nawo takafamba pese rakaramba mukati rakaramba ka movha maenda korisa kuzasi asi mabhenefishari ari kumusoro mamuda kuti wazobhenefite sei ipapo wasi kuzasi kwawanomwa tikapinda imomo munomwa atingwa mupeni. That's problem number one. Number one, ndekuti you are not sitting down as a group muchiwirirana. Muruti afunga zvake zvine advantage kubi kwaari wotoita because ndikuedza kubvunza kuti sei mapaipi ari kuita sei ari kuputisa mvura. Because wataura kuti mapaipi ada kukwira mutengi ari kubva aputisa kumashure. Chiri kuputisai kumashure inyaya ichi. One, the quality of mapaipi amuri kushandisa. Muri kushandisa chii? Because kana mutu ane distance yemutu ane zvayo, haisi kuda recycled. Haisi kuda class 4 kana class 2 kana class 1. Inoda class 6 kuenda mberi. Muri kushandisa class chii? Class 3 recycled guy. Saka munoti recycled munoti sustain pressure ye 12.5 kilometers ati kuti kwidze patengi. Plus chine breeder distance yakadini. Inopema ile pipe. Yes. Patika still akabona ndozo. Kuputika itazo kuputika bambo. Because uone bambo. Mune mvura yemadzibiso. Iri kushandisa gravity. Muona? Muri kushandisa gravity kubva uko kudenga. Moidzikisa mvura uko. Andisika. Maidzikisa mvura kusvika uko. Andisika. Muda kutoka muri kuitenda muikwidza kuita sei? Kuti ikwire. Andisika. The pressure induced mumapipes aya nemvura iri kubva kupi uku negravity. Andisika. Inofanira kutanga kuita sei? Kuti overcome that pressure first. Before mvura isati yaenda mutengi. Because kana mapipe if they cannot withstand pressure within the pipes, mvura isati yapinda haakwiri banodhuka. Because the quality of my pipes is recycled. Can you imagine kuti mapipes enyu amuto anotika matakabusa ne 63 vamari juicer 63 to 50 vamanga 50 vamapinda mu 40 and by reducing what's the purpose of reducing? Reduce kwamakuti mapipe you're trying to reduce pressure. And mainjusa pressure kubva kuesa kukusvika uko makuti chikwira makuisa kana kanoputika because kanika pamukiswa deka panofanira kuita sei kachisustain pressure iri mupaipi umu kana kanza kupaipi kumaintaina pressure ikanoputika and because kuti iputike kumashure nyaya pairi kukwira deka pressure yakuda iri kunodzoka inodzoka mupaipi yobva yatsvaga pekunobuda napo yobva yashaya yobva yadhura paipi. Saka the other alternative yaminayo ndeyekuti before the tank isai booster pump. Aiwa izvai ndongokubatsirai kuti dambudziko renyu riite sei repair. One, the quality yemapaipi yamushandisa nedistance and volume of water involved. Mapaipi enyu akadii akashata. Then mapaipi enyu amuda kuti asustain chinhu chamudaita maakusvika kumauda kuti iite sei iwedzere pressure kudo isai booster pump. Booster pump rokudai rokubatsira kupusha chii mvura yekuda muchii. Pane pamati imini makapemberera mvura yadini yasvika pamaita mabingu payakasvika ipapa andipo iripo mamusakoza uyu waitorawo chendisa kwake waitorawo chendisa kwake rather than kushupana neuyu aendesa kwake uyu maipa mukutorera kapa makapemberera yasvika aiwa zve andiri kutorera payasvikire uyu watora kapayasvikira pairusvikira hapana here reservoir hapana here pairutanga yadini vanotenga uyo vakazonotenga tengi rake ega kuzasi. Saka imimi nyaya yenyu bairi ndepekuti one
chiro chenyu hachisikie muri kuwandirana. Right now makumhanya kuti makuda mvura, but you are not talking about the cost involved. Yamufanira mudzosera muri mari. Hamusotaura nezvekuti mari yake yamuda kufa mudzosera, hamusotaura nezvazvo. Mamu interested nemvura yasvika, but yasvika nemari yemunhu. Ende mukomborero atorerei iye ari akaisa mari. Mari make hamusotaura nenyaya yekuti mari yake mamudzosera, hamusotaura nezvazvo. Makutaura nenyaya yekuti kutorera mvura. Ko mari yake yamakati munofanira kudzosa madzosa here. Ndiro iyo. Munopindura kuti yes kana kuti kwete. Hamsana kuzosa mari yake. Kuti muuye kunoka. Ifinisi kuti makawirirana kuti chinhu ndechani. Ndechenyu mese. Muda kubatsirwa kuti muwirirane. Andi saiso tikwa-identify zvinhu zvekuti musawirirane. Zvotoda kuti muite kuti muite sei muwirirane. Because kubvisa mapaipi ka handiyo solution. Because uchabvisa mapaipi acho vaisa mutsapo varumwa nemaponzo. Kana kutsva. Chawagona chii? Inini ndiri kuti inini go back munogare futi pai basi. Moita constitution yegroup iyi. Anditi. Mowirirana nekutozwisana kuti murume how much do you owe him? And mabvumirana kuti ndio mari yamuri kumuowa, muri kumubhadhara sei? Muhammadini, muhamawirirana. Andika. Then chimwe chiripo futika. Ndizwa nyaya yekuti distance yakareba. Because 12 kilometers not a joke. Kuti ufambe 12 kilometers uchibva panapa kuenda kwatsomba ukuchera mvura. Kuti utsvaka kuti yadhuka papi. Ndoda mzukuru renyu rimwe ramuinaro iro. Because isaidha munoisa roster. Kana pasina roster, makutotsvaga uri kubhadhara. Wokumaintaina line run. Renyu. Because 12 kilometers is not a joke. Kuti every day uri murodi kudai kuenda 12 kuenda 12 kudzoka. Uri kuteera chii? Mvura. Hazviiti. Akamona izvi zvozvo. Kuti chinhu chenyu pane pachisina kumira chii? Pane pachisina kuswatuka patuti ngachite sei? Ngachiswatuke. Andika. Uyu wataura kuti ndine mari yangu yetengi, ndine mari dzangu dzemapaipi, ndine chii zvese ndabhadhara. Imimi mvura makadii? Makapembera. Pati musi wemapemberera mvura. Anditi. Ini kufunga kwangu kwakuti chimwe chiri easy futi chamunokwanisa kuita. Ndechekuti chiwirirana kuti kana mukutora mvura, because mvura yenyu inosvika nechiya. Inosvika ne32 apa ndi. Saka nesvika ne32 apa. Chiripo ndechekuwirirana kuti saidha umwe naumwe ari kuisa chii? T-junction yechi ye15 mm. Ngavaisereze. Havasi kukwanisa kuti vaisereze baba. Manje sharing inonezi because vakatanga kuti ari ma25 ari ma15 vayaka. Kane kauti choro. But it's better choro munhu isari kuchoro. Ayo, ndiko unaone vibe. Proposal yangu wasi. Inosvikira patengi wari. Wakapemberera ipo paya. Uyu mumsi ari kwake. Yasvika patengi apa. Wogadzira bar. Rinobudisa mutengi. Bar riri outlets mangani. Muri wanga Ndike 5. 4 outlets. Inotoranika 15. Dzichibva mu1 reserve. Unochiya zvakaisa. But kai Bozo wakati apa uya akadonza mupaipi aitorera apa. Uyatorera apa panochatoshaya. But ndikona nyaya ndizotora. Nyaya ndizotora ndikuti as of now. Anditi. Awo rumwe pfungwa dzawo chaidzo dzawanadzo. Pfungwa dzawo chaidzo dzawanadzo. Zadzi kudzibura mapombe. Amune maura ya project manje. Awo rumwe awo pfungwa dzawo chaidzo dzinodzidza. Hayo, don't kill the project. Taurira nai. Amsore imam. Yes. Kuti isusu tizotaure tisvike kuno kwanditi. Inyaya yekuti adzokutowirirana tega tega. Kungoenda basa guka kuti tiwirirane zvatakawirirana kuti tidomubhadhara tichitomubhadhara zvinhu zvake tichiisa pambano. Isusu takupa plan. That should go back and implement.
because hatingati isusu for effort, you get 0 for effort. Kubhadhara $900 each pamwe yekuti vanhu vachere trench nekuisa mapaipi. Kwakupedza kuti haangati dzose mapaipi achitendeungwa mvura chapana Zvitori nani ma. ayo no, it becomes worse. Why? It becomes worse chikaita chemunhu wani. Chikaita chemunhu wani chinonesa pekuti kuroyeka kwapadhuze. Kana ipapo mambo muti dai vakadaura vasina wesishe zvese achingoshandisa ake achitengesa achiita zvese Kutengesa chii? mvura zviyo kanyisa achiita sei vese mwana akandoenda kuda kusvika mudhuze ipapo kubva kuchakukumbira kuita mvura ndombobvira takambomwa kana kapu imvura kuti upesire pa mutingoenda tingopangana chinyizvi zvakadai. Chimwe chiripo futi ndechekuti my suggestion nengere kuti kana mafunga kuti mimi muda kubuda nechini ini funga kwangu kwezvekuti saida munhu anobhadhara $900 akabhadhara wadzosera mari dzawo dzakashandiswa kulai, then he takes over the whole life. Mapaipi asadini hatichacheri mapaipi. zvitori nani ma. Mama munozvigone izvo zvazviitika iwo kuti wafunga zvekuti ngatibvise ndikoti project zvatakutora ega ega ozviningira iwo kuti wada kuitawo woita inini kana ndada kuitawo ndoitawo nekuti project inenge yafa nokuti tisati tadaroba mvura yasvika patiri kupemberera takati varume izvo muri kuenda idini mvura izvo yasvika inoda munhu angodini angoteera pavakati isusu hatiteere mvura vandoti asikuimwaba iwe wasara naye ndiwongodini angoteera waraiti varume asi mundiendesera iyoka awarusika mari yoruhendesa ruzvidhina dai ndingaibhadhare munhu anoteera dai hakuna kurendesa vanhu ndotara mazuva akasvika mvura mashure macho ndibva ndati mvura yasvika so dai mavagadzira komiti yandiyo nekubvunzawo mari yangu pavakanambogadzira aiwa but mungada kugadzira komiti sei muri 5 members komiti yamuda kugadzira yacho saka komiti yamuda kugadzira ndeipi muri 5 saka nekubvunzani no problem yavakaita makati pakatanga chinhu makachifarira zvokudarikidza muhamatadza kutarisa matambudziko acho ari associated nechinhu handimegaba nyambe kuno kweso kwese kuno kune mvura but ukaona izvizvi runyararo rwapo izvozvi asi pazvakatanga zvazvine hondo dzadzo inini zvamutaura izvemutaura ini ndakaitora gomo 3.7 kilometers kubva kugomo kuuya kudai but waiti munhu sunosvika yakachekwa munhu utoisa mugomo wake kuzi mvura ngeyamarira mangwana ukusvika kwakachekwa every day 7 o'clock ndendiri kugomo ndichitenda mvura saka zvinotaura nemurume uyu to me I understand frustration yake kwairi kubva apana chinorwadza chekuti wasvika pamba uri kugomo kofona kumba kuti yasvika ere wozi yasvika wotora ndakuuya wapakati apa wobva wazi yanyarara wodzoka futi kuti kuiyo anditi wosvika paipi yawasiya iri mukati yapanze uizwa uri kudini pane pangu unofira kuti I think I've had enough. Ini vanozviziva ndakachinja laini yangu remvura kangani katatu rinakwira neroad daitatenza go rasenza 3 days 4th day yakusira ndochinja roita nepakati ndikati pane vanhu vanoona kuti ndiaende kwediri asi waitomboka paipi iri pasi pamusoro pevhu ndochinja ndokwira ndakadai kuzopesera ndanaona the only solution iboho kotokuzocherera boho rakuisa matengi kokudzipira mapaipi angu kokuisa pai kokuisa kokunganisa mukati
because pane vanhu patinogara, pane vanhu vanoda development nevamwe vari anti development, nevamwe ane godo nemunhu ari kuzviitira zvinhu zvake, neumwe anoda kufara, anozwa kufara kana munhu achiita zvinhu zvakadii zvakanaka. Izvozvo muupenyu zviriko. Saka munhu anotsva ichi otsva ichi, asi munhu ukaona munhu anosvika kuti especially Samanyika, ukazwa kuti Samanyika ati ndareka chibva wazwa kuti waneta. Munhu achipfuura zuva ari kuona gwere rangu rakadai, zuva rikuti ngaende kupisa, asi magwere rangu rakadai. Munhu chaari kufunga achibva apfuura pamagwere kuti kotipura paipi kuti mvura isauya, wozorwadziwa ngegwere rangu. Saka that's the situation yamuri muri wakomana. Saka situation yenyu ndosati kuti inoda kuita sei kuti muyase kuita pfungwa chaidzi kuti tiri kuitei, zvatikuda tikudei. So these are the options that are there. Kuitira imi kana mafungwa kuti atitukwanisi bambawo kubhadhara mari laini rarawo. Imi kana mane dzimwe pfungwa dzekutangawo rani rimwe renyu mutangawo chii mutanga zvenyu. Kana kuti bambawo kana wati mimi bambo wati handikwanisi zvemari handizvikwanisi, the option ndikuti saida motora chii mumwe nawo motora mapaipi akuisa mubamani make awa bambozivawo zvauchaita nepamune mabvisa machii mapaipi. Asi isusu chishuure chedu, chishuure chekuti vanhu kana mambofunga zvakanaka, rambai muchifunga zvakadii zvakanaka kuti muende kupi kumberi. Asi ukaona uri maudzugudza musoro kuti hazvichaitika. Pane bharimbo chakamurisi pfuba pamakatanga chine chimuri 5 madzimai enyangari vari kuwirana nazvo here zvekuti ambuya chimbosunga garai pasi, chimbosunga yambuya chabva chainyakunisa touraya Apa? yes. murima yanya isusu zvemvura zvasiyana dinazvo chiro chekuti tiite mvura pamwe tatinacho, asi izvi zvakona. Saka ndokwakazoya muzukuru akati hazvinei kuti mune tumapombi tushoma, imimi tinoda kuti mvura isvike pamba, kana isvika pamba tinozongoshiyana shoma yacho inenge yasvika, asi mimi kana mvura yasvika topanana ma 15 mils inenge totana 25 ndokutoronga kwakaita tikata zvina zvinoshata foshuya zvinhu zvakaitwa. Mvura ikasvikira pabasa bishopa yasvika mvura ndopatakazota kuita mabiko tikati aizvo pamwe mvura yakuchinjwa kudzikiswa kumwe muzukuru kuti mvura iite padhuze patinenge tiri chikafu chedu. Tikasungona tapedzeta mabiko edu ndakati nobviswa chihuku changu chihombe, ndikati tiitewo mabiko edu chifara, mbudzi ikabviswa ndibaba. Tikaita mabiko edu tikapedza tagara toni tikati imi maona baba izvo mvura chiyezvo yangotizii titususombozwa nemuchukuti tikaza taenda kuisa tengu kudhamu ratawa, saka wati zvanzi dhamu haritiba kuti mvura icheti panoti mimi mamuseum makuda kutora nawo haitiba, tange matonipa mari yangu tozoona mozoona kutora mvura nokuti ndiri kunoti mukatora makaita kokutisa mbudzi, huku, chii zvekudya, asi muine chikwereti. Munhu wamudya naye ndiye muine chikwereti naye. ma 15 mils makazoraisa papi apa? Hapana pakazoiswa pazvakabva tamubona ndopatopana kudzoka kuti saura project agreement yakati vachatora ne 25 bhozi waisa muomanya nditi vamwe wese muchatora ne ma 15 mils ngatidzokei papa. ndakatonoti zvacho 15 mils $18 wakatoti zvanzika aiwa tikadzoka ipapapo zvinodii zvinoshaya mvura here tese apa chitora 25 yavo 15 kuirana chekabasisina banoti iye atova nemwana wake waritopawa mvura asanga alright, it's okay. Chandikuona pambuka isusu takudhira nenyaya yemvura, asi kwaane zvakawanda kuseri kwemvura. ndati zviri kuwomen's league. Saka besides izvozvo kwaane mairi considerable change, ma differences hazichagadzirisiki.
Saka wakaramba uri kusheya mvura iyo musikatauri vese hamunoti mangwanani moramba muri kusheya mvura maenda kuchera mvura uyu une mgoma wake unogoma wake wati mumwe mangwanani hapana. Yes, baba. Kana ngoma kana drop haro remvura asi takabvunga isitakatatoramba kuti takapedzanga 3 years tugadzira kuti I know it's okay. Imi chita iso chiti pamwe kana mafunga kuti you want this project to go ahead ende mogare pasi muwakatenga kuti mese muone mvura yakafana. Asi kana maona kuti zvishuwa nezviripo hazvichaiti munhu wese anoziva zvakaisa munhu wese otora zvinhu zvake wese umba kwake mofungazve makwirirana. Parurwadza mama kuti mari basa yamuwana takaisa ma900 nema 300 ekuhwaya marori tichiendesa 900 engeri pamunhu ega kubhadhara kuwashandi kuya ma300 yatakabvisa neyekuti titakure mapaipi acho kuti aende uko. Ndosaka tataura kuti musauraya project 300 yaenda mahara mvura upenyu imwikiba mvura iyi saka ruti ruti kudini urada kupe mari 900 kasara kenera inacho atipedu zvekundi yaro benefit imimi taura ichimuntaura izvamuri kuda isusu tikutoti tizagara ngaridzoseredu mari dzatakambotakapa washandi nezvatakaita nemapombe atakambotsa katomba ari manyiwa namapombe kutoti so kana tikatoenda mberi apera kufa. Saka isusu ngadzosere izvo ongokontinya chekwenda kini nemvura yake zvarongoti muda kuzotserwa naye mese maakuruza akaipa basa iye haakwanisa kudzotsera mari yamutora ndau yakawanda imimi hamusi kukwanisawo kuti mudini mumupe mari yake yakadii yaakaadvansa nayo. Saka mese muri on the losing side. Akati tinozobhadhara munozobhadhara makumwa mvura makuishandisa ndosaka tiri kuti why not kuisatendi pabishop pamakapembere pamakahira mbudzi kuti mvura yasvika pabishop apo moisatendi mochitanga umwira from bishop mese munhu munozoti munhu kana aya nguva yakareba akutonoti mvura iyi yakutomubhenefita zvakanyanya. Saka kuti azonoti ukaona kuti pane mwana wake isusu kana kumba kwedu cheko totonyimwa mvura iri kutubuka yamwari checheru iri kutubuka yatinotochira kuti tima munhu anouya nemabhanana ake kuti gojo momo musamupa mvura no mwana wake saka ndine mwana zvibuda mazvione zvibuda tava yapoiswa chifesi chehosepipe pana ndoiri dambudziko but kune nyaya iri kuseri because kwana uyu kana kutaura nyaya yekuti mvura chitubu sikuti yakovharirwa chitubu chiri kubuda mvura ndabva ndafunga futi iwe Amos handiwe Amos here une nyaya futi yamusvipa ndiwe futi here saka Amos unonetsa ndafunga ndandipedza kufunga nguva yese kuti Amos maplate ndazveifunga haisiyo yega futi neimwe futi hapana imwe yaMos futi ndatopinda futi saka Amos unonetsa Amos une chikuriro Cornelius, wakaisa 8 rows Bishop, wakaisa 9 rows ukaita 9 plus 7 9 plus 8 is 17
plus 28 rows. Unomasi kuboa. Yeye akabondo tangu ndani tena tumatari anozurida kuti matari ndani ni andikwa sifamba ngoni. Marwa sasa. Mwana pa nyeni pa ile fani. Nyeni pa ile fani ndipo kuti I'm trying to understand kuti munobhadhara $900 yelabor. $900 pamunhu yelabor. Wanaongo kwenye kuitwa. Aiwa, izwa kulenda pombulo zose. Kulenda pombulo zose kulenda pombi. Kulenda pombi kuisa pombi. Kungoti rori kokufamba na rori kuti ndandipita zambera. Kuti sakunoita bana. Akulifunga. Ani kotosunga. Kotoungurudza rimwe kotoenda. Kuti sakunoita. Yakachirerwa. Kokucherera pasi ende trench ya mtu arabimi yekucherera mapipe. Makacherera ma depth yake irichi. Vakaitika vanhu vakachena mvura mambo ndiye hii handozi dzemukadzi. Saka isusu tanasipo taitofidwa vanhu vati mari yakati. Haikufidha idea. Uyi meni nongo. Iye handozi dzake dzakachena mari. Makatotsana. Ndiye saka iwo haukamuntu muda kusa load iyi. Muda kuisa kune uyuse kuna amusi. Iyo mari yakahiwa. Iye mari yakahiwa. Makaihawo kuti mari ndi makatoya mari yekuti amusa bhadhari. Nditezire munhu wani kana akatati $900. Kusala nditaura ini nditoona nyaya $900 apa. Ime $900 muri kuziva zvokutori. Pazuva munhu unosakura $5. Guys, ime pazuva munhu anoshanda $5. Ari kusakura. Zuva rese amusada kupisa $5. Ndigarai pasi baba. Mune $900 mune $5 magani. 900. Izwe bambo saka muri muda magondi. Saka musatira nezvemagondi because claim yema US. Saka maclaim yeUMC ndiyo ndio ati kudispute kuti haiti baya mutaura. Zvokuti munowacho kutaura kuti magondi yechi ime makati project makaita rini 2019 kwakusina US dollar. Ma US. 2019 ma US. 2019 is US proper. 2019 yakama US. COVID yakaitwa rini? 2019 saka COVID mamuri bhadhara nemabondi. Kupiwa mamuri bhadhara nemabondi COVID. Muri matsotsi. COVID wamamuri bhadhara neboni gepi. Taurai kwamamuri bhadhara kuCOVID, hatiri muCOVID. Vanhu venyanga vashanda muCOVID apa. Ndati vanhu vanga kushanda muCOVID here apa. 2019 COVID. Aiwa ini akoti hatisi kuti hamuna kushanda mari. Mari makashanda andika. Mukapawo makapa andika. Asi mari hamuna kupa Amos bai. Muna yani zoto. Mari hamuna kupa Amos bai. Makapa Amos here mari. Mukadzwana. Ko uyu mukadzi wemutauro. Mukadzwana. Ko uyu murichi. Ko hanzadzi yenyu yaizengera basa dzana. Hanzadzi dzakaisa basa. Ini zvanzi yenyu. Ndo dzaichacha. Funga mutauro nowani. Yes. Sure.
tadzokere mazvani kuzinyatoenderera mberi nezvatozita madresini mvura iyo havachangozivi kuti takatanga rini, asi mari iyi utaura yakanga yakabata ngoshoni maUS angati mabhundi. Mari iyo yakatochadzwa kumana waitimwe pabhuku repakamba kubva mubhuku rekwamusamurano wabhuku rekwa wakati Iswaimbe mirai. Nyaya yangu mbuya is not about kuti yakairi mabhondi yakazoda yakazoda. Handiyo pane nyaya yangu. Panyaya yangu iri pekuti $900 imari yakawanda pamunhu. Avo vari kwasakwaso kutaura yawo chokwadi vari kuhwanda. Nyaya yawo tani kuti tidzoserei mari yedu yomakatibira. Ndiyo zvari kutaura kuseri yawo komana watotaurawo asi wataura kuti Amos nemudzimai makatibira mari yedu tikuida. Ndiyo saka vari tidzoserei hedu mari. Tidzoserei hedu mari. Uzi ndiri kuziva kwandoita. Nyangwe ukaenda kuindustry. How do you charge labor? Labor inochajwa sei? Rate per day. It says as rate per day. One. Work done. Chimwe chacho chii? Chimwe chacho inonzi 75% of total cost of materials used. Yeah. Do you need a balance? 75% of what? Of total cost of material used. Ndio chi? Ndio labor. Zvine unotaura kuti labor yako iwewe mapaipi yako waisa $300. Labor yaunochacha kusa mapaipi yacho $900. Hakuna kusawakoma. Musasodaro bai. Mapaipi watenga. Mapaipi adakunza mvura yawatenga $300. Asi kutakura mapaipi acho $900. Zvita uri chiroka. Aisiyo mari yakachinja bachangana. Chi? Mabiko akatoyiwa takayanywa kumwana wacho wakarenya mvura. Tese nawo yo. Hatisi kutarenya mabiko. Mutu ati mari iyi ndiyo kutarika mabiko iyi. Ayo mari yacho iyo yotadzadza mari yakanywa. Uya. Nemurume waonekwa zvikarwa mari vakayiwa kuvanhu. Ndati 900 iyi ndiyo yakatenga chikafu nechakayiwa pamabiko. Saka hatisi kutaura nezvemabiko. Mabiko siyana nawo. Kuti ndozvakwakapesa nehuku nemuti. Tiri kuedza kutaura kuti $900 dzamakatora idzi muchitorera vanhu. Haina kutaura kuiswa mumaoko medu. Wakati umwe naumwe akatobvisa mari yake. Ichisvikira kunani? Vachipa wakomana wacho wakaita mari. Ichisvikira kunani? Iwo wakomana wacho vanga vatoripa vakapa wega. Mari maipani? Vakapa wega. Mari maipani? Mari makapani? Mari makapani? Chinhu chenyu ndakamona ndoramba ndikudzokora kuti chinhu chenyu makachitanga chisina mutemo, ende chisina mutemo makashandisa mafeelings kupinda muchinhu nemafeelings wamo wobva wanyura nawo wamo wachona ndanyura manje uchanga kufunga manje kuti wakomana ndauda kunyururwa. Mukatanga ino group risina constitution harina chii harina kana chii Hapana chakanyorwa. kuchibudisa mari kuti shuwa watenga mapaipi $300 wozi kulaina mapaipi acho $900. Mari ngeri. Ayo kona nongoona kachidaka-daka chakamezhwa pachidaka-daka chachine wanhu zvekuti ndakura. Chidaka-daka ndo chakachajwa. Right, anyway, kana imi zveshuwa iri yekuzi mukadzi Amos nemukadzi ndimakatambira mari iyi, ndimakabhadhara vashandi, ndimakaita sei. So inini I think what is important is tokasa kuita panapa. Zvinoti paite sanity. Zvinoti paite sanity. Inyaya kuti Amos ka imi mamuchatori mapaipi. Mapaipi Amos. Amos uchadzosera vanhu mari dzavo dzawakaisa muproject, then project yaya Kutaura kwese munhu wapera. whatever you decide to do nazo
iwewe mapaipi ako bhozi chitsotsi chakawandisa chirungu chitsotsi chakawandisa ende imimo wacho kuti mapaipi amaitenga akadai ma3 class 3 yaidhurawo dai mayatenga yatenga kubva kutenga class 3 kwarari iwe mune mazari yakaita maoko what you are saying, what you are telling me, that's 8, 4, 5. Does it make a sense for this? And then when they redo this calculation, because 1919 ga mapepa anga chipa 2019 because makosi ya muntu aramde kuti pipe yenyu class 3 yakaita more than $50 100 meters ende pasika make sense kwandiri futi ndizvokuti kana muchinitaura kuti munhu akatenga 8 rows yakaita $357 munhu wobva ada kutenga futi temba bishop temba ndobva anotenga 9 rows ndobva aita futi $357 doesn't make sense to me. Akasiyana mama ana ma40 ana 32 but still haibva yapi 357 ba it's not about kusvika ndiri kuti bambo mapaipi 9 anoita $357 mapaipi 8 $357 hazvi make sense hazviiti bambo bishop number of pipes 9 rows cost $357 Cornelius Nyabutu number of pipes 8 rows $357 munoti unosaizva kuti unosacha zvidi argument anzo unosacha zvidi chii izwai bambo alright ndoda kuti muite chinhu ndisiya itai breakdown kuti mutaura kuti iwe wakatenga ma25 mangani ma32 mangani mawe mangani kuti zvitipe total cost not a blanket mune kuti ndakatenga 9 alright imimi ndimazve bishop makatenga 9 anditi ma32 mangani 4 aya mirai ma60 ma40 5 kakakwana ma32 aita mari $33 ma40 aita $45. Alright. 33 by 4 2 132 45 by J 5 5 2 22 2 2 5 7 5 3 7 Bishop 9 then Nyabutu Simunga shama. 5 Napenda wagare. 5 ma40. Ma32 mara. That 40 mari here. 45. 45 by 5 225. 3 maji. Ma32 33 that's 99. That's 4 carry 1 2 carry 1 $324. So that $357.
Aiwa, 357 waiwane ipi? Guys, common sense should be common. Imuni mataurirwa muruti pedzera nguwa iyi. Mataurirwa baba ramutaura zvikumeka sense. 357 against 357 different number of rows. How come? Izvo zviri maura hatitokuziva zvakadaro. Muruti pedzera nguwa. Because inino already ndizive manje. Inida kutaura zvinhu zviri very clear. 9 rows ne 8 rows. Hazviiti same price. Mukazviramba ndikatora chitipe breakdown yekuti zvako ako ari 9 yo atipe 357. Ako ari 8 yo atipe kuti chii 357. Handiti hapana 357 ndobuda. Zviro zvenyu hazviri straight. Mwana zatoto kuti ndowedza kubatsira kuti nditi guys ngatitaure chinhu because ndakamona that's why ndikuita query. Iyo zvapaka mataura mapipe 423. Muhammad labor cost 1301. Makati mimi makabhadhara $900. Ko 441 ya baby. I'm sorry. Mwacho kuti pataka haya rolesi. Nini haya roli ni mawaya ekuti tisungise mapombi. Inda kazvitengera saka mari yacho yanga kudi. Ndakaisiwa futi pa. Alright. Mapombi ye makatakura kangani? Kawani. Matakura kawani. Then why is it that the cost is applying to all of you? Matakura kawani. Apa Philemon, my friends, labor cost 1301. Cornelius Nyagutu labor cost 1052. Bishop Temba labor cost 1052. Aditi. Which means that from tikabvisa 900 aditi. It means pane chia. That's 1052 minus 900, that's 251. Pana $152. Yafectwa in na Cornelius, ikafectwa in futi na Bishop Temba. Ndei. Maria chipinde mama. Ndikuti pane zvinhu zvese zvindanga zvisa. Saka makavhangobvisa zvinhu zvenyu mari yenyu muri 2 futi. Iwo zvaibvisa ndezvaibviswa na Temba, so zvakufanana futi. Zvazvo zvinofanana. Because nene ndakabvisa. Una apostoli here. Ine You're apostoli. Uri apostoli here. Musaonyepe kana muri apostoli. Ura kutaura maondikolombiza nezvinhu ndikuramba. Zvandikuita kutaura zvinoda common sense. Zvawakasangana nazvo nezvakasangana neuyu zvakasiyana. As long as distance iri kuenda mumvura. Handiti kumba kwako newe uyu kwa zvakatosiyana. It means makosti enyu atosiyana. But iwe uramba kuti mapipe 8 uyu neyako 9 same price. Cost yakasangana naye uyu handiti neyako same. Zvandoramba ndikuramba izvo. Takukalkuletera. Tikaona kuti aiwa iyi 324 ione kune 357 nechiku. Hazvidi. Ndikabvunzawo kuti uyu yakatakurwa, makatakura mese kangani, makatakura mapipe kangani. Uyu akati ndakabhadhara mari yechi yemapipe. Ariti ndizvo ariti. Saka imimi yenyu imeima 152 nechiyaro akubveba ndei. Ine ndakakalkuleta kushanda kwadaita pese paishanda zvindashanda. Aiwa kwa uyu. Mira. Ndiwo waishanda. Ndai mumaona kuti mana. Ndiwo waishanda here. Kuzvifambira ndindeika. Ndiwo waifambira. Saka waibhadharwa kuzvifambira kwacho. Ndokadakalkuleta. Aiwa, hausi kuita. Ndati waibhadharwa here negrupu kufambira kwawaita. Takamenya kuti munhu ngaite zvaanenge aita kuti zvaari kuita ndizvo zvinozobeka pasi kuti zvione zvibhalansa pasi. Saka iwewo zvako nezvaKornelius zvafana nezvaTemba zvafanana sei? Temba akaita zvake zvakasiyana nezvako. Asi sei zvako iwo nezvaTemba zvafanana? Right. Apa ndikatotaura nenyaya yekosti. Pane umwe atoripo aziwa ramwa. Asina kutouya.
alipo ane cost yako. Saka who is supposed to meet that cost? Are you supposed to meet a cost hiyo ndiani? Imi mambo bomba kuyuka. Mungu nifungua kuti imi mamuchandishi muda mali. Mungu makakwita muda chi mali. So muda mali. Tikangosvika kuno kumambo achamboti ndemo bwechi mali. Mapiwa mali amozozonera nema pipe yake akatsemuka. Ani 6 years ari muvhu achiputika. Ari muchaji wakutonga manyowani. Ndizvo here. Kana todati nyaya ibatsirike tibatsirane ka. Let's be fair to each other, let's be reasonable. Tikadaro zvinofamba. But saka what is reasonable? Panguva chabati my emotions panoda kufungwa. Because remember our total expenses 4,600. Total expense 4,600. Total expense kunani? My expense magaita kunani? Magaisa project. Amuna kusa uzari muna. Magaisa kuchi project. Amuna kusa uzari chi. Saka yuzu wa mundu wata kupay expense yu idia. Mu project mo. Ndo saka tatu gaizira. Kuti nyaya musa wengani. Nikunetsa. Nikushanisana. The best thing that can come out of this thing. Kuti ni chinyani. Chinyarani. And munhu ngaende kutora mapipe ake. Wozviitira zvinhu zvani. Azofunga kuendera mberi neproject, ozoendera mberi neproject. Auda kuchengeta mapipe ake, aufunga zvakufunga, woita zvauta nemapipe ake. Because I cannot say murume yobhadhara $1 or $5,000. Bhadhara $1 or $5,000. For what? Munhu ari kumuchera papi pane pombi yake. Ndanochera 32mm yodovhura 60mm. Ayo, wari kubaziya pane mapega. Unapo mune mapega. Mapega aruzika bani. Kuti akatanga ma6 hakuna, there's no way ungatanga 32 before 40. 32 inotanga before 40. No. There are two things here. And uyu Amos kana kuti mapipe ake aramba ari nisicho. Andisi aramba ari. Andisi mapipe ake ngosara chi. Arimo. Ujoina mapipe ake chi. Zvarura. Ana bhiso. Andisi kana Amos aini ake kana kuti kuine kwa bhiso. Andisi aini ake aripo. Andisi iye anokutora ake. Wait, so in other words, what we are saying is just go back, share your chi. Mapipes. Mungu ngatori machi. Because at the end of the day, Mungu nachi. We are suffer the same prejudice, but $900. Because what it means, you are going to pay cost yake, you are also going to add $900 yake is all e by 4,600. Project you don't know for people are listening. No, we're not on project, not our community. But I don't make it. One on project, what tell you. Chatati the only way out of the save project. They is a reservoir. Moka itiram tambo. Kura yoshika ipapo muneso to na mama. Ipapo. Yo awakata chati ba tambo. Tauda mali. Ani uya akata ndina mali yacho ba kutoa 35,000. Ngato lepakunda. Saka muneza kamutora chi. Mbambali. Afunga kwenda mbele project odi. Kwenda mbele project. Isso está querendo dizer que não há uma coisa. Vai nem 2 years. É bem chill. Vai nem 2 years. Vai nem coxa branca de ué. Kana mimi mapombi. Pode kana mapombi for chete kuti mutore mpura. Muri mimi mutatote muri mimi. Não gono de uma beans. Kana
mambambaira kana kuti magogoya mujoina imvura muri nemunhu wachoyo takaenda kuna babake namusi mapureshi akati mvura tsvagai mumwe munhu anopinda pagrupu racho takatsvaga munhu takamushava saka pa 12 mumwe wacho akatoita kuti ndine mbudzi kana mune mapombi enyaya ndipenyu mbudzi mapombi 1 dai takafika panguva chie tisinoita chimwe chinhu madanga dasinozara ere baa saka iyo zviri kubvemani manje rubhema iwo baba simapureshi wakatinyepera kuti wakauya unga senge izwaimbuya pakati penyu mese mapureti ane zake imi mune dzenyu dzenyu ndedzekuti iwe suppose kuti makabhadhara Amos mari yake pane zvakakuitirai but hamuna kubhadhara but concern yenyu right now yayekuti mvura yabuda but kuti mvura yasvika sei you are no longer hamusina basa nazvo kuti yasvika sei kuti mufukweti pano munhu makaisa mapaipi 50 kuti mvura isvike kwamuri hazvisina basa chaane basa kwamuri ndechekuti mvura izvi yasvika akuseenzesa ega ndokwane nyaya yenyu apa mwana wake ndokune nyaya yani but makamubhadhara here what is due to him hamuna imi makutora nenyaya ye2 years andika ko iye 2 years makamubhadhara here mari mangamururegerisa ndosatata kuti hunhu hwenyu makangofanana Amos nemi makafanana saka kuti mugarisane zvakanaka the only way out endai mobvise mapombi munongenda kumatore mapombi ake because zvarakidza kuti this is things not workable hachisi kushanda ba hachishandi ba ndonyengwa pane munhu mwena ane mamafungire because chaonoti chandochaya kuti the only way out ka ndeyekuti reservoir iite mvura isvike munhu esotora mvura pamakawirana but taura kuti imimi wacho izvozvo kuti reservoir itomoti mataura kuti tichataura nezvekuti timbogare pasi kuti tivake reservoir hazvichaiti saka isu tochidima saka mambo amusore pane nyaya yemananhadedzira saka tichafuna wangotopiwa nani aiwa samapurani zvanga kushandisa mvura tomboti oraiti samauenda kubvisa mapaipi avo avangokaisa akadarika enyu yaisvika here mvura no izvazvivamo the difference is the same uyu akada kubvisa mapureti akada kubvisa mapaipi ake achisiyawo ake 8 amakaisawo 8 imimi inosvika here mvura hapana haisviki hamuchatengira saka sei wakuda kuti iye achibhadhare iwewe nekuti mvura yamboshanda kugozi yasvika why wakuda kuti iye achibhadhare Magari hada kubhadharwa iye expense yemasure koyekutanga yeuyo yakabhadharwa uyo akatanga kuwaisira mapombi akawanda waiti tichabhadhara havana kubhadhara saka azobhadharwa sei masure wasita kubhadhara wachiperi iwo they are not worried about that zvokuti kumashure tati iye akaisa mapaipi akawanda iwo wanapasa nazvo iwo chawakuda kuti mvura izvo yasvika yakusenzwa nemwana wake naye saka ndingachitipe mari ndopane nyaya yavo ndopatoti aiwa kuti nyaya iite separate takutopedza nguva nyaya yedu iri very simple bama hapana asina kubhadhara vanhu dai muri kutaura kuti vanhu makabhadhara $900 ndokwamunotora mari yacho vanhu vaishanda wakadhiga makawaona here makaona uchidhiga wachileya mapaipi meaning kuti mari yenyu yakashanda hadisi saka sei muti kana mari yenyu yakashanda makuti mapureti tipe mari yacho abreacha contract ndiani ndosaka ndata wataona manje ipapo hamurume manje kuti mese mabreacha chii izvo mabreacha contract there's only one thing it's either to sit down and map way forward again kana kuti chinhu chatofa kudzoka pamakatandira mudzoka pamakatandira yes andisiziva pamwe iyo ake yauda kusara ke nemvura yacho kuti anogona kuti dzose yadi mapombi ake kana achikwanisa kuti ndosaka ndati tupatakutoenda pakutaura imi mosiya here laini iripo wanosiya mapaipi awo ipende kana munoita sei ina ndigoni kuti ndisiye raini iripo ndotobvisawo angu
Ndoto wao. Saka chinde mu kusema kai. Yapera andi bye bye. Ngandi